All right, very sorry for this was emergency. Very sorry. Apostle Mapo here, Apostle. Apostle. Good news. Okay. Apostle kana mapo type aid tubva tangotanga show yedu vanhu vapo vauya kuzonzwa good news. Apostle, I'm trying to call Apostle now. Apostle, any pama comments vapera Apostle, pama comments vapera Apostle. Apostle, hello Mukoma, Apostle. Yeah, ndapo pa Facebook vanhu vatoungana kuda kunzwa good news idzi. Mataipa. Okay, can you get one? Thank you. Ndikutsvaga comment ya Apostle, vataipera Apostle. Apostle type zvakare Mukoma ndikutarise one. Apostle, yep, ndakuona. Thank you. Okay, Apostle, I'm looking there now. Okay, what am I requesting now? Apostle, can you please send me a request? Do a day. Okay, Apostle, ndikukuona so far nditumire ka request. Very sorry kwandiri amanheru. Apostle, nditumire ka request yenyu ndiku a day. Apostle. Okay. Tinotenda tine good news. Sabva kuna Apostle IK number dzao vachatipa. Okay, Mukoma, Apostle, I can see you, my brother. Okay, Apostle, ndikukuona Mukoma. Unfortunately, andikukwanisa kukuedai. So ndinokumbirawo imimi mwenda pa live.
Mundi ede kana kuti ndeta zvokufona kwamuri. Moenda pa live murimi. Is that okay? Because I can't aid you. Moenda pa live then ndokutumira request. Mundi eda Mukoma Masimba or ndoita zvokukufonera pa WhatsApp yenyu muri pa live. Is that okay with you? Kana mune mafoni too. Thank you guys for joining, and once again welcome to SIS MELLY Diaries. This is my first show. Ndiri just a presenter. And tine good news. Apostle ndakuonai, how do you send the request? All right, Apostle. No, that's fine. Okay, Apostle. Paita technical issues here. Apostle, makawana pa phone yenyu andika. Pane tu vanhu 2 turipo makabaya ipapapa. Ino reflector kunoko. That's another option. SIS MELLY havapo vari tied up. SIS MELLY is tied up. So tanga apply wachida kukumbira kuhosta vakati that's pane mukana kuti mugona kutanga show yenyu Mukoma Masimba, and then it will be up to you the people to let me stay or to go. Okay, so let me ndakuita zvekufonera Apostle. Thank you very much Apostle. Ndikufonere Mukoma wangu. Just a second. Tine good news because of time. So this is my first show. Please guys give me a chance. Tine good news pa SIS MELLY Diaries. Remember, kana tiri pa SIS MELLY toita zvokwa SIS MELLY handizveri. Kana takumvenge toita zvokumvenge. Pa ma diaries panapa, this is a secular platform, though the majority are Christians, based on what I see. So let's also respect kune vangu vasiri ma Christians. Right? Tinokurespect zvakare. Ma Rasta, welcome. Ma Muslims, welcome. Tine testimony. Apostle Magadi Apostle, this is Mukoma Masimba hosting you pa SIS MELLY Diaries. Apostle, munokwanisa kudzima phone yenyu ye Facebook. Paita crossline. Apostle, munokwanisa kudzima phone yamuri kushandisa pa Facebook nokuti pari kuita crossline Apostle. Hello? Vari kundodaira pa WhatsApp vachiona pa Facebook. Thank you very much. Tine good news to those who believe. I'm a Christian. Apostle, munokwanisa kudzima phone yenyu iri pa Facebook iyi. Alright. Paita crossline, yep. Alright. Okay, you people, muri kuvanzwa Apostle 1212 testing. Hello? Hello? Okay, murukuvanzwere ndikuita inonzi sound test Apostle. Just a second. Murukuvanzwere Apostle 1212 testing. You can confirm nekupressa my likes. Not for me, but for sound. Boza vanobva kwati pamwe ndati ndideka. Ndiri munyowani panapa. Thank you very much. Apostle, I want to say thank you very much, and once again, welcome to SIS MELLY Diaries. Makambotaura na Sisi. Ini ndetwa Mukoma Masimba. This is my first show pa Diaries pa SIS MELLY. Ndinozwa kufara kusanganiswa nemi Mukoma wangu. Magadi Apostle IK. Tinofara Mukoma wangu. Right. Tanzwa kuti kune good news. Mukoma, just to also do a recap. Takanzwa pane mukomana akaita dambudziko renhunzi. Wakapotera nepano pa SIS MELLY. Then makati aiwa. Ndikandimbonomuona mukomana ndishande naye. Mukakwanisa kuti pa summary yemukomana dambudziko rake ranga riri rei. Alright, dambudziko ravanaro ndekuona vaiona nhunzi dzaiva dziri 3 dzaiangwa dzakasiyana. Yep. Nhunzi ega ino payaiuya. Yep. Kana nhunzi dzo dzakauya penge pane connection inenge iripo pakati pavo. Yep. Nemiro ausore pane vanhu vakawanda vari kufona trying to stop Mukoma. Thank you very much, Mukoma. Okay, so far I'm told. Okay, quiet, Mukoma. Nhunzi idzodzo dzaiti dzikauya. Yep. Vavo unoresponda kuti pane zviri kuitika. Okay. Pauri nhunzi idzodzo
yaizokonzeresa kuti vanzwe kuswinyiwa Yep. vanzwe zvakawanda Yep. then pamusoro paizvozvo waifema mhepo. Oh, shame. Pane mhepo yavanofema, mhepo inouya ine bute, saka mhepo wakaifema inopinda nemhuno 1 ende inenge ine force. Yep. Rakawanda inichita kunge pane munhu ari kutopomba mhepo yacho. Yep. Patinoona paya patinoisa pressure mumotikari. Yep. Yes, saka pressure yacho ndo mapindiro ainoita mumunhu yavo. Yep. Saka pressure yayo yakapinda chete inobva yanopinda mudumbu. Yakapinda mudumbu vanenge vakutogara manguva yakati kurei kana 2 days chaiko kana hours vachiita semunhu akafufutirwa. Yes. Dumbu ravo. Kana kurara havatorari. Yo. Vanorara kuma 5 oedza womuka around kuma 1 but pavanomuka vanenge vakaneta semunhu anga achitimba mugodhi chaivo. Oh, shame. Ndo zvinhu zvinooneka zvatingati zvakabuda pachena zvavanokwanisa kuverenga iwo tisingazotaure zvakawanda zvatakadiscover zvinoitika kwavari. Izvi ndizvo zvinooneka zvokuti iwo he cannot ignore. Of course there are a lot of underlining things behind what is happening, but zvinooneka kwavari nezvavanokwanisa kuona nekuidentify nazvo. Yep. Izvozvo zvakanyanya. Yep. So pane here zvimwe zvihombe zvanga zviri kuitika pana Mukoma Sam. I'm told vanonzi Mukoma Sam zvamungakwanisa kungotsanangura muchidimbu. Any other big problems? Zvakawandisa zvinoitika pavari zvakawanda. Nhunzi idzodzo dzikavaruma dzinosiya mamax ivayo anoswinya. Yep. Anonguva dzaanoswinya, anonguva dzaanopisa zvokuti kune vakaona mafotos avo pafacebook unoona kuti kufesi kwavo kunge kune mascars anga akanyanya kudhinda chaizvo. Shame. Yep. Ndakamaona mafotos Mukoma. Ndakamaona zvinorwadza sure. Yeah. Saka pamajoins avo ese pese pane join every join yavo ine maronda anoita kunge maronda but anoita wakaenda kuchipatara unokwanisa kunzi zvisasa. Okay. Hazvisi zvisasa bhozi vakatomboendawo kuchipatara. Okay. Chiremba vakati izvi hatina anything to help you with. Okay. Bhozi vaifunga kuti zvisasa zvisasa but zviri very strategic zviri pese pane joint. Yes. Zviri saka unozviona pajoint retsoka pamabvi nepamaoko. Okay. Yeah. All right. Apostle. Kumba vana vanorara vachivhumuka ndezvokuti vana vavo here vana vaMukoma Sam rava. Yeah, vana vavo. So okay, zvakuenda kuwana futi. Yep. Yeah, zvakuenda kuwana because it's sort of a covenant yakaitwa kuti zvakuenda kuwana ndezvondati zvinokwanisa kutsanangurika for now ivowo zvavanokwanisa kutsanangura ndizvozvo zvandikutsanangura. Yes. But chinhu chakuenda kuvana chinotoaffect especially firstborn yavo. Yes. Nevekupedzisira vacho nevechimwe wacho mudiki. Shame. Ndiye anoita kunge asiri much affected. Saka vana vakura sei vanavo vangada vane makore mangani vanavo? Wekutanga mukomana wavo ari grade 7 anogona zvisingaite kuchikoro but nguva yoga yaanenge unonyora exam zvanga zvichiitika mumashiroko anotanga kuita challenge but he's very sharp, he's very intelligent. Shame. Just to add on that. Yep. Ini nemudzimai wangu vanga vachipamnetseka nemafees okuti evana. So we've just taken it upon ourselves, myself and my wife, that we are going to be paying for the school fees. Thank you very much. Taking care of him. Thank you, my brother. So the other one, Wacho Mudika, 3 years. Okay. Okay. Yep. Grade, yes. Okay. Grade 3, then at 0 grade. Do another right now. Yep. Yes. All right. Vanoti kana vakarara nguva iyoyo yavanorara 1 hour yacho vanorara kubva na5 kusvika na6. Vane hope dzavanosangana nadzo dziri very strange. Kana hope dzo dzakauya vanomuka vakaneta zvezvokuti havatokwanisa kuita anything. Havakwanisa kana kusumudza kana
kana 2 liters chaiyo kana wamuka panguva iyoyo. Yes. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinowanzoitika kana zvinogara zvaisigara zvichiitika, so to say. Okay. Ndinokutendai munhu waMwari nesummary yamatipa. Maybe there's someone watching today for the first time. This is the summary. Kuna Mukoma Sam vakasvika nepano paSIS MELLY vachitsvaga rubatsiro. Saka ipapo Apostle ndo pamakasangana nawo pano paSIS MELLY Diaries. Chokwadi. Tinokutendai. Saka mane nguva here muri member yepaSIS MELLY Diaries? This should be my 3rd week if I'm not mistaken. 3rd week. That's good, Prophet. Notenda Apostle. Then vari pere padhuze Mukoma Sam. Ndakagara nawo. Ndingakumbira kumbokwasisana nawo here tichienda mberi nechirongwa chedu. Pana akateerera akanzwawo nyaya tiri kutaura panapa, angadai ane dambudziko rakadai rakafanana neiri oro riri wesa. At least I hope after this conversation tinenge takukwanisa kumhanya kunobatsirwa kune vanotenda kuna Apostle IK nemabasa vari kutibatira. Apostle pamakauya paSIS MELLY maka makokwa here naSIS MELLY kana kuti makakokwa nevamwe vanhu panapa kana makangoyawo mega? Ndine vanhu vakati wandei vari paSIS MELLY, vamwe vacho pandauya kuSouth Africa. KuSouth Africa ndaenda every month end ndichinoita madeliverance. Saka ndine vanhu vakuSouth Africa vakandida pane rimwe gurupu ratiri rine nyaya dzimwe dzamunotaura dzamunodhila nadzo dziri maissues ari mysterious, hama mengozi munokwanisa here kuuya. That's when one day pandakateerera I just following my programs avo. Okay. Kune vanhu vangu vari ipapo quite a number, vamwe vacho ngava nemaissues ebarren, vamwe vacho vaita mamiscarriage. So ndo vakandiudza kuti kune page rakadai. Then later ndakazotaura naSIS MELLY. Then that's how I then came on the she also interviewed me back. Wachiti munoitei? What is it that you do? Thank you very much. From there. That's a very good question. Why? Just because there are some people watching, bangadai wane mapage awo. They end up saying MELLY ane maprofita ake. But the good news, Apostle vane shamwari dzavo kuSouth Africa anova ma-members epanapa. To those members, wherever you are, I want to say thank you very much for inviting Prophet, for inviting solutions. Ku Diaries kunoko. Then, honestly speaking, SIS MELLY vaisatondisiva, ini ndaisawaziva. I'm not understanding munhu zvokuti ndikutotry ezvezvo kuti ndopanda kutrya kuita zveFacebook nekutoencourage one vanhu vanoita posto zvamunoita. Why can't you put it on social media? Tinokutenda Apostle. And thank you very much. Ende pamamauya pa-right page panapa pakazara madambudziko. Tinawo Apostle pano tinonzwa kufara kusanganiswa nemi. I think you are one of the first people atigira ma-testimony. Vazhinji vanobva vadisappear. I want to say thank you and may God bless us on that one. Then Mukoma Sam vari peri kuda kwenguva dzedu. My brother Sam. Mukoma Sam wakadi mwana wamai wangu apunyuka kaiwe? Tinotenda nepatasvika apa. Right, Mukoma Sam, vamwe vatanga kukuona nhasi like me too. I want to just ask you 4 questions. Who is Sam? Alright, sorry ka Mukoma Sam wakakanganisika. Ndokumbira kuti mubvunze ma questions enyu kunyanya straight neshow. Okay, neshona. Tinotenda. Thank you very much. I think you can even speak better than me English here. Alright, Mukoma Sam, saka ndiani anombonzi Sam? Kanhorondo kenyu. Before Mukoma Sam, ndinoreva kuti ndisema ana ari kutaura uyu. Mukoma Simba. Unzi Simba. Mukoma Simba. Yes, Mukoma wangu. Mukoma Masimba. Yep. Ndokupiroka. Okay, I think that network problem. Just a second. Vari kufonera Prophet for now. Chimbomira vari kufonera Apostle. Vari kumboshare nesu testimony yavo. Musada kumhanya. Nasizwa ra Mukoma Sam.
handizvere timbonzwawo nyaya Mukoma Sam musabva mada kumhanya vedu we chiprofita achipere simba raMwari haripere madiaries let's give Mukoma Sam time yawo handizvere alright Mukoma Sam yep. That's fine. Yep, that's fine. So, Mukoma Sam? Yes. Yes, Mukoma Sam. Mane makore mangani Mukoma Sam, just to at least have an idea. Mane makore mangani kuberekwa? 40 years. Notenda Mukoma wangu. Mane muri handizvere? Mune mhuri ka? Okay, pari zvino muri kugara kupi? Kwarisape. Okay, that's good. Saka muri kuHarare here kana muri kwarisape izvozvi? Okay, kana kuri kwarisape musingataure henyu padunhu renyu kana pamusha penyu makakurira munzvimbo ipi kwarisape? Makoni zvamutori sekuru wangu chaiwo mai wangu anobva kwamakoni mai wangu inyati toti makadii sekuru? Yes. Alright sekuru tochidai manje sekuru saka sekuru dambudziko maanenge nganditi makadii sekuru saka dambudziko maanenge yakadii munharo sekuru dambudziko iri? Okay, muri kuchikoro. Okay. Then muchidimbo makambozama here kuendawo kune mamwe maprofita anang'anga vanotibatsirawo? Makambozama chaizvo. Saka so far tasangana na mukoma wedu IK vanova apostle IK havasi vedu panapa munhu akazvimirira ega akaofa kuda kukubatsirai. Mabatsirwa zvakadii so far mutipo testimony yenyu? Yep. Yes. Okay. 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 Then mukubatsirwa kwamuri kuita so far makuona machanges which is very good news, right? So munotarisira kupedza kushandirwa rini kana kubatsirwa? Saka tongoti kune vanhu so far so good takamirira kuti dambudziko ripere harisati rapera handizvere pari zvino saka ii tongoti iupdate yamukuti pai. Yep. Saka it's like tiri kuti kune vanhu don't worry so far so good for now then muchazodzoka muchiti pa chapupu chakazara. Alright, saka Mukoma Sam muri yenyu yakura sei manje? Grade 7 ane makore mangani mpana uyu? 2005. Wakura kavanawo. Saka ane 15 years. That's good. Asati asvika. That's all right. Yes, that's good. Kuma 12 years ndo 2005. Ko second born yenyu akura zvakadini? Okay, ndewa arini manje uyu?
ya ndokudzala baba kati tinongoti ignore tinokanganwa plus nenyaya yedambudziko. All right my brother, makamboendera kwadhokota kwachiremba kana kuclinic nedambudziko renyu kumashure uko? Makaenda kwadhokota kupi? Ehe. Sapa. Ehe. Kubonda, yes. Yes, ainzi doctor anuyu. Muchazi asitarakire doctor wacho uyu. Kasi munogonera kuti tsvagira zita rake. Nekuti doctor zita rake rityisa ari pabasa ka. Ane kakaiswa pabasa nehurumende. Harimbotyisa kana kutaura papublic zita radhokota. Saka sununguke zvenyu. Haisi mhosva. Okay. Saka chiremba ane tsamba here zvaakakupai? Yes. Makaenda mucha. Okay, makaenda kubonda gore ripi mukoma wangu? Okay. Ndizvozvo mukoma wangu ndikupanzwisisa. Saka makangoenda kuchipatara kubonda, hamuna here kumwe kuna doctor makazomboshanyira umwe chirembawo zvake? Hamuna ba. All right. Saka ku medical side atiko, hakuna anything confirmed ku medical side. Okay, why ndoda kudaro mukoma? Because kazhinji vanhu vanoti ivo pakaita dambudziko kwachiremba, right, or kumaprofita or kung'anga. Since muri kuuya netestimony yedu manje, dai zvaibvira maikwanisa hongu kare manje, hapana any medical certificate at the moment. Hatina any report inoshowa kufema kwamaita bute, kutambudzika kwenyu kwemajoints, mamarks amakaita, nothing confirmed by a doctor. Saka ipapo panonetsa kune vasinga vaya vasingangoti tinonyeperwa. They will start to say that's a lie. But handisi kuti muri kunyepa. Ndiri kuti pari zvino munokwanisa here kana kuti mangwana, since muchiri pa halfway, tokuendesai kwachiremba angonokuongororai, ane tsamba dzaanonyorawo chiremba. Tinzwa kuti dambudziko renyu iri ku medical side ririko here, nekuti so far hapana chiremba ati akutaurira kuti mune dambudziko. Before tabata dambudziko rekutaura kwatiri kuita, hatisati taonana, hatizivani, mapikicha takamaona, ini ndakamaona. Asi taikumbira SIS MELLY diaries, taikubhadhara mari yekuenda kwachiremba, maigona kuperekedzwa naApostle, kuti tiratidze kuti simba raMwari ririko, taana medical certificate yedu iri apa. Nekuti ana chiremba mukoma kana kuita basa rawo,
anobva atosaina zita rake kuti ndini Dr. Ningi kuitira vaya vane nharo. They can also call the medical board and ask, naye dhokota munhu akasvigere pamurwi makaonei dhokota mimi, right? Makadaro Mukoma munogona kubatsira basa raApostle IK ribude zvakanaka nekuti tiri kudhila nevanhu vamwe vasiri kutenda nazvo, vamwe vanotenda nazvo, but kana tisina medical certificate manje ipapa anonetsa. Anyway, I'll go ahead. Saka makabarwa gore ripi Mukoma waMukoma Semu? Makabarwa gore ripi? 1980. Ndinotenda Mukoma Semu. That's fine. Mane vana venyu vatatu, right? First born yenyu mati ndeya 2005 ine 15 years. Ari grade 7. 12. Okay, tachinja tapa 12. That's fine. Zvinodaro sababa, mistakes anowanika. Azvina ndaa. Ndingatarona Apostle here. Thank you very much my brother. Apostle, chokutanga nakukutenda ine basa muri kubata. This is my first show. Ndetwa Mukoma Masimba. Show yangu inonzi go deeper. So at the moment Apostle, tine mari yatinayo right now pa SIS MELLY diaries yekuti munaende kwa chiremba azvitatse basa renyu tipiwe medical certificate. Toiposta panapa, right? Taiposta medical certificate iyoyoyo ichatibatsira boss pamataura matambudziko ake mamenshona zviri kuenda ku medical side. Kufema kwake kune bute atina x-ray ipapapa, majoints ake taakuna nanzi maphysiotherapist ipapapa, then matara nyaya dzemajoint ake andika dzebute dzenhunzi yenhunzi iyi I think yakwenyu manje sana Apostle iri kuspiritual iyi or maybe kumedical atingaziva, but tinzwe kuti kufema kwake chest yake ana chiremba unokumu-examina chete, just a general check-up. Tsamba iyoyo inotibatsira kushowa simba ramuri kuita kuti tende forward, because platform ya SIS MELLY ine vanonamata, ine vain'anga, ine marasta. Asi mutemo yenyika dzese regulation inobvuma medical certificate number 1. Saka tinosangana tese pa medical certificate. Saka ndaikumbira chose kana muchikwanisa mutibatsirewo kuti aende kwa chiremba mukomana uyu tipiwe medical certificate yekuziva kuti ku medical side vari kuti kudii, so that chapupu chenyu simba redu rinooneka after taziva chiremba amboti kudii. Icho kwali Mukoma Simba izvozvo zvinokwanisa kuitika as long support yacho yekuti zviitike zviripo. Inini wacha auto mangwana ndakandagara ndiri kuenda ndakatsezve kutaura kwenda ndakaita kudhara ndakandine prayer retreat mountain from tomorrow up to Saturday, but izvozvo hazvitadzise kuti Mukoma Semu waende kunoona chiremba. I will leave another car here ndo instructor vanhu vanenge vachenda navo everywhere. I'll be just getting reports from the mountain. I'm coming back from the mountain on Saturday evening. So on Saturday evening I'll be back, but in the I can leave my communicate. Anyone wants to communicate can communicate through my wife, so that background but anyway where he may be taken to. It's always a good thing, so that power name medical report it is worked then we also have a report on that. I no problem. Medical report yacho kana maiona Mukoma ndapota musatange nekungoiposta unless kana iwo Mukoma Semu vati pamvumo yacho, right? Because ikodzero yake ikodzero yake ningeri yake same ari above 18 kana apiwa medical report yake kana iye ati pamvumo yacho first, then tinokwanisa kuposta nevamwe vesu vari panapa vaionewo zvakare. So then Apostle, ndochipedza nemi nchida kukutendai nebasa ramuri kubata. I hope you understand the challenge yatinayo at the moment yandinayo sapresenter wenyu. This platform ine vamwe vanonamata, ine vamwe vasinganamati, ine marasta, tine maghetto youth, right? Saka kana tisina medical report atina sunga wirirano, atina pekutangira, right? Then makaona Mukoma wangu the way anga answer my questions angu, it shows me the moon aremerwa neurwere kwenguva yakareba, right? Yes, that's saka or else it could be also to affect maybe my depression, mental side, right? So that means kana chiremba akati Mukoma wasi fit ngechitaura nawo pa social media panapa
that means makutoita basa renyu makanyarara. Because for example pane question andawabvunza mwana wavo paitwa mix up ipapapa havana that confidence ababa. I think urwere maybe pain iri pamunhu, saka toda kuti ana chiremba watibatsire kuti Mukoma same zvavari kutaura izvi, is he medically fit, is he mentally stable to be able to answer these questions, kuita kuti basa renyu ribude zvakanaka, right? Nokuti hatingadi kukanganisa basa renyu, asi once we get everything pachena simba raMwari rinowina. Mukoma wangu Mwari anowina chete. Then ndichipedza apostle nekuda kwenguva dzenyu nedzangu nedzevanhu. Saka Apostle Sam, who is Apostle IK? Sorry, Apostle IK. Tipewo nhoroondo yenyu kuti who is Apostle IK? Mukana wenyu wekusangana nevanhu panapa muchizointroduce again. I'm sorry again because I missed you. I will try to summarize anyway. Yes. Okay, maybe ndinoreva pakubata basa raMwari wenyu kuti simba renyu iri zvakatanga sei, zvinofadza izvi. Alright, Mukoma same chekutanga maybe just to give you a foundational background of who I am. Yep. I was born in 1983. I just celebrated my birthday 2 days ago on the 20th of June, yep. 1983. And yes, and I now what I have from what I've gathered, I don't know when exactly, but just after my birth, my mother died, so I had to be taken in akataka kugara na mbuya wakazvara baba. Then mbuya wangu vaenda kuZayoja. She was a very devoted. Tinotenda yakatangana baba guti tese tikafara nayo. My sister goes to Zayoja. That's nice. So from there takagara na mbuya wangu paMurewa. My father was here in Harare up to 1992 when my grandma passed away. Now then from there ndakatanga kugara different amabatiri foundationally gogo wangu yanga wandidzidzisa chinhu chokunazvo kunamata to the extent yekuti taitonamatira kunyangwe peni because taisaziva kuti imwe peni yakapera imwe yacho chiyavana kupi. So that was like we were trained to depend more on God. Amen. Than people. Izvozvo zvakandibetsera mukugara nevanhu kuti ndakagara nevanhu vakawanda vakasiyana. Amen. Kutenda Mwari uyewo kuti handifaniri kuexpecta anything from anyone, so that I safeguard my heart so that I won't be broken kana zvinhu zvikazvaita. Kana munhu andiitira chinhu tokudza Mwari akasandiitirawo ndizvozvo ndagara ndisingutazira anything. Okay, saka tongoti muchidimbu Apostle IK havaite one on one, havabhadharise. Apostle IK vanoita one on one. Chaizvo Apostle IK vanoita one on one. But andina zvekuti unoya nekuti pane mari inonzi uyani 1000 uyani 500 uyani $20. But when now the things that I deal with, like I told you, I deal with foundational issues, altars and cases. Witchcraft. Yes. These things that are mysterious, there are people that we have delivered. Like even said Maribo, you could have testified to you couldn't cut the way angaka rowa makubanga singafambe namata takanzwa kuti kwaruka kwazvo mukadzi angachita zvangachita atodainzira wanzi achagona kufamba. So these are the things that I deal with. Saka munhu anozoita atinoti masacrifice. Then a sacrifice is what you iwewe depending on the situation yako how you want to come out. That is what you determine what you want to put. There is no charge with it. Kana uchiona apostle wake when 500, kana uchiona apostle wake when 100. No, fana ngokuti hawasitokona anything. Maybe ari kungorwara ane musoro ane mudumbu. Tongona mata oenda akazodzoka akatadzoka. Zviro zvaari kuda zvaita. At the end of the day, mufaro wangu uri mumatestimony evanhu. Mufaro wangu uri mukumeka a difference mulife yavanhu, not only spiritually but even in other areas where people can come and be taught. I mentor a lot of pastors in Harare and around Zimbabwe that call me and we as a father, it's something it's my purpose. So at the end of the day, that is me, and I don't go far and kune mumwe munhu Mukoma Masimba
asiri kuda kupiwa mari, ari kuda kungopiwa Yes. love. Kune mumwe munhu ane mari yacho, but haana rugare, and they want, so I'm there for people. I'm a gift, so to say. Okay. Saka makatrainwa remaje ku theology or mungori spiritual. Are you a qualified pastor? I've got a 3-year diploma. Yep. In theology. Yep. But my diploma is nothing to do with what I do. Someone gets trained as a pastor. Yep. I went there because the calling of God was upon me, and I just went there to also be trained and to maybe have the certificate. But it is not the certificate now that matters. It is the calling of God that is upon you. I just did that as a system. Like okay. So this calling yako ya muri kuzayoza kwa gogeri, this calling yekuti apostle you. Even me, something so fun. Even ndikandisingadegenda kuchikoro zuva racho ndaisanamata because ndaitoziva ndakangonamata chete tobva ndapora. Saka if I don't want to go to school zvezvewana zvezve ndaisanamata. Okay. So ndakanamata because I knew kuti ndakangonamata chete tobva ndatopora. So ndaidelaya kunamata ndichita kuti ndisaini maybe 2-3 days after ndaenda kuchikoro. Then also kana vakauya saka ndakatanga kuziva mukoma wangu vakatanga kuziva kuti when I pray for people vanopora, when I pray for people vanopora. Saka vanhu vaingoti vakarwara vaingoya ndiri mwana diki vanhu vaingoya, but of course mukukura kwandakaita ndakatopoita kunge munhu asisanamata. Ndakatomboitawo zvimwe zvoti izvi zvecalling izvi, then ndakazoita kunge ndaiswa pakona. To those that are very close to me vanoziva nyaya dzangu, ndakazoita kunge ndaiswa pakona, and then God had to say kuti I'm going to save you on one condition. Amen. And I had to give in. I was at a very critical point, and then God said, I will save you on one condition. And I said, what is the condition? He said, that you save me. If you save me, I will remove this. Then Amen. I had to give in. And from there, I've never given up. Of course, there was a time when I wanted to give up again. Then he came again. He said, you remember what I told you. Then from there, that was 2011. I've never looked back from there up to today. Amen. Ndinokutenda mukoma ni summary ya matipa. To those who are joining, welcome. One of the Apostle IK. At the moment, bariku bata basa na Mukoma same. Mukoma same waita dambudziko YaNhunzi. Maybe you missed the show. You have to go back and watch that show. Ya Mukoma same. So I think Apostle, as we conclude now, my shows chinangwa chao ndichokuti let's answer the people. Right? The same people kutuona panapa are the same people who come back and say anonyepa. Apana zviri papa. Tavarwa. So with me, once takaita build up a good case study yakazara. Number one, mukaona Mukoma same wanoita dambudziko YaNhunzi. Nhunzi hainina dhokota andizvere. But nhunzi idzi dziri kukonzeresa kutadza kufema kwawo, majoints awo, mamaki kumeso zvakuchienda manje kumedical now. Nokuti doctor achaona mamarks, achaona zvese zvamataura, achaona kufema kwawo, haachaone nhunzi, akuona manje ma-effects. Then doctor achatibatsira netsamba yanotipa, achitaura iye sachiremba kuti zvaaona izvi. Iye sachiremba anoti kudii, based on zvataurwa nani naMukoma same. Either anogona kuti refer to the next doctors or specialists so that tizive kuti vazhinji vachiuya nematestimonies vanotanga nekuti ana dhokota vakazvitadza. Then those people vadaro, they cannot provide any information yekuti doctor akazvitadza. Are you getting me? So all I'm saying to you now, since imi makauya pano pa SIS MELLY diary, just like me too, ndakatokumbira kuuya panapa, saka tasangana tese handizveri. Chinangwa chenyu ndichoda kushowa simba raMwari kuburikidza namapo Jesu. But the word of God is very straight, whether I like it or I don't. Saka ngatibvisei ma question marks aya. Takabana medical certificate raMukoma same rakakosha. Takakwanisa kuwana vanhu vakakuona Mukoma same kwamakoni vanonga vachiteererawo panapa vachati takamuona same chikura nayo, right? Zvinotibatsira kuti tiite a good case study inoshowa simba raMwari. The word of God is straight. Whether we like you, we don't, doesn't matter.
Saka ndinofara kutawirirana kuti nhasi togumira pano apa Mukoma Sam ari kuti at least marwadzo awo adzikira. I want to thank you for that. Then kana muchida kuzokontinya neni pane mapresenta akawanda panapa. Kana ndiri seni the next thing andoda kuti Mukoma wangu takawana medical certificate handika tobatana kuseri tobotaurana nechiremba wacho tiri tega kuseri pasina vanhu. Then toronga way forward. Then kana machoose another presenter munokwa kuna SIS MELLY, can I get another presenter pano zvinobvumirwa Mukoma wangu. I have no issues with anyone in Masimba. You have started it, so we believe but maybe what I wanted to ask from you is what I wanted to find out from you is in Mangwana, as I said, I'm living around for Bluewayo. Yep. And then if paper no wrong Mukoma Sam Mongwa chaenda kwarusape Mangwana. Yep. Because of Papuda he is willing to stay. Yep. Instruction chete kuti paiti pavine munhu anenge ari pano achivaendesa kwachiremba and maybe kuti pamari dzenyu how are you who is going to be doing that so that vanenge vachibatana kuti chiremba vaenda vakati. All right, let's be fair. How much is a general consultancy? Muri kuHarare, muri kupi izvozvi? I'm in Harare. Let me ask my wife. Munogara muri padhuze neChigwara, muri kutauni ipi? I'm in Korobra. PaKobra, muri padhuze nepa Waterfalls. Pana Dr. Mamba, ku Glenville kuna Dr. Shah. Right? Let's say Glenville padhuze neManizveri. Yeah, it's near. It's not a matter when near. As long you can be taken there. Okay, pana Dr. Shah, I think pana tinari gawa zakari. Alright, so ndakuita Mukoma I'll pay the medical fees ya Mukoma Sam. Kuti marwadzo awo ansu disturb basa renyu Mukoma. I think ndikutosimudzira basa renyu kunaka kwa Mwari. Right? Kushowa kuti sure anachiremba vatitaurira izvi. So I hope I'm also working with you here. So ku Glenview I can organize vaende kuna Dr. Shah, kuna Regava, kuna Duri kana Dura chiriko. Kana iri Waterfalls, I still remember Dr. Mamba papaktaona paripo Dr. Mamba eshamwari yangu. Right? Dr. Mamba aripo. Ana Saburi wa Madara vachabatikawa. Mana Samkanga vachabatikawa. Ana Sachikonya vachabatike. Okay, I'll talk to you kusero on that one. I'll definitely get a doctor for you. Bano vene kwa Mukoma. That's fine. There's no issue. I want to walk far. So vakatera right now Mukoma at the moment vachambofamba nebasa vari kuenda kubulawayo asi number dzawo I think number dzenyu dziri pana paSIS MELLY handizvere number dzenyu Mukoma dzefoni. My number is plus 263. Just a second my brother, munhu wamwari ndidzinyore pasi apa. Number dza Apostle IK dzinoti idzo rega ndidzinyore pasi Mukoma ndibana kudzipina dzinoti idzo plus 263. Mukoma mashows angu anonzwa ndoita mashows anonzi go deeper where I go extra mile a bit deep but nekuti pana Mwari panonakidza apa because Mwari anyadzise handizvere ngomongo. We can also go very very deep but no problem with that. That's fine Mukoma. I love it. Thank you very much. Welcome to Go Deeper na Mukoma Masimba. That's Apostle IK. Apostle IK ava vakauya pano paSIS MELLY hanzi ndakauyawo through my friends angu havana kudaidzwa naadmin havana kukokwa naMelly vakatouyawo pano vanzwa kuti pane group rekwaSIS MELLY rafire ndo zvavatitaurira panapa. Number 2, mune mari yamunobhadhara here kuna SIS MELLY kana kune maadmins epanapa? I don't pay them anything. You don't pay them anything. Thank you very much because you know why? Ini ndotambira kumvenge uku. Right? Kwatinotambira kwedu kunotaura kunzi MELLY apiwa mari, Bhubu apiwa mari, Mukoma Masimba apiwa mari, tavharwa. Saka Mukoma, I'm glad you also like to go deeper. Actually, MELLY vakatondifonera vachitoti Apostle ndakuita problem kana varufunga if I had recorded that which is not I'm not into this thing. Vaitonditsananguro issue yoyo vachitoti valakuona ndichidya mari saka tichatombozvibhana zvekuuya kwenyu panhingirikini. Yes. Baba zvokuti kutodzoka kwangu ndadzoka noda kwaMukoma Sam. Tinotenda. Konzendi vakatoti havachada because of maybe image and whatever that is happening. Yes. Behind the scene, which I don't know. Yep. I might not know. I might not even want to know it.
Then the other thing about social media, I think you know that once tatanga this project, tekasaipedza inokutsikirirai. We have to finish it because people are waiting and watching. It's not my it's not my project. Yep. So I am so confident. I am so confident of the God that I serve, and not only that, I also know the rules of engagement that are involved in these cases that I'm dealing with. Yep. So at the end of the day, I'm not looking for a reputation. I'm not looking for anything. I'm looking for me to be a gift to people. Those who appreciate, they will appreciate. Those who not appreciate, they will. Nobody will ever bring me down, because this is not business. This is a calling. Yep. I'm ready to do anything for God. Ndinokutenda Mukoma wangu. For me, it's my first show. Mnokuziva first show. Ndiri also much under pressure. Asi ndinokutafamba tisimile zvakanaka. And kana pane pandingadaenda kushora Mukoma ndigadzirisei. Ndino apologize. Ndiri mwana namba. I'm a Christian too. Plus, it's not normal for people to agree in everything. This is why we can agree to disagree. You know, it doesn't mean we have to agree in everything, but we still have to have our peace. That's fine. So basically, can you go deeper, Mukoma? That moment, they could, whether you like me or you don't, let's bring the facts on the table. Then we deal with the facts. I like it that you like to go deeper too. To some people, they don't like to hear that. They just want things really so simple, easy. But I think if we work together, ne case that tinayo ndinoimba Mwari achashowa simba rake pamuri Mukoma ndichazwa kufarwa neni mune zvakanaka. Chero asingatende naMwari wedu achiona tine medical report yedu iri apa yabva kuna dhokota munhu arapwa apa Mukoma papa chacho zvazvake pedu tenge tapedza. I like that one. Number ndakatodzipina Mukoma, ndakadzipina pa6 email diaries +263 786 02388. Apostle is an independent person here. Okay, my apologies. Let me start again. My apologies. The correct number now. I'll come again. Mukoma, ndipe number zacho Mukoma wangu. +263. Just a second, munhu waMwari. Ndozwa kufara. Kwamuri wamaigara kupi? Uzumbarai. Ndakadza pano wemission apa. Ndakatamba bhora mazuva acho waya. 2388, right? So +263 78 785. Yep. 602. Yep. 388. Ndinokutenda Apostle IK. Namba poste zvakare. Ndi Apostle IK at the moment vane project yavari kuita nesu panapa. Kwete project vane basa raMwari ravari kubata at the moment. So far vari kuti so far so good. Ndo zvavareva. Right? Chakamirira kuti tizadzikise chiprofita chacho nekupindura mibvunzo dzenyu. Some of you here know your nurses. You go like Masimba handingapindire nyaya isina medical report. So we're gonna do that. Then ndikapedzisere naMukoma same tichionekana pachikamu chedu chokutanga Apostle. Thank you very much. Hello, Mukoma same mwana wamai wangu. Right, Sekuru? Nyati? Saka Nyati kwa makoni kwa risape kwa katanga dambudziko eriki. I area ipe makoni. Chena kunyanga tapurane pamasendere pamatsikere. Kwa madziva uko. Okay. Cheta kwenda kwana chiduku ere uko. Oh, kwabonga okay. Kwa madziva. All right. Zvanda kuchita ndakutsvaga munhu akakurira munharaunda menyu. Vangadai vachiziva dambudziko renyu. Rakaita vharo, rakanetsa kanyaya yenhunzi yenyu. Chirongwa handina kuchiteerera Mukoma, ndanchimborimawo kumvenge-mvenge, ndandakatomirira kuiwo kutaura zvepanapa. Saka ndatozoudza nhasi paita mukana, come and try. Saka nyaya yenhunzi haizivi kana mudunhu renyu.
All right, Mukoma wangu. All right, Mukoma same. Kana dambudziko renyu rine mubereki mukati, kana rataurwa paFacebook kudai, mogotyirei kuti nini ndakakurira dunhu rakati vanoziya nyaya yangu wanawo. Munotyirei kudaro, asi mauya pamhepo panapa. Kana muchida mai kudaro, why kufumura mai pamhepo muchida kuachengetedza mudunhu, unless kana muchida kureva kuti muroiroira kure. Ipapo ndijekesere Mukoma. Let's go deeper there. All right. All right. All right. Mukoma same what iwe vachandibata kuseri. Why ndikuda kudaro kwarisape ndiko kwandinobva kunobva mai vangu. Ndiri padhuze nepavataura apa panyanga road ndatopaona apa. Ndinotsvaga wandinozivawo area iyoyo. Kunonzi kuferefeta kuitira vaya vari panapa vaya noti ari kutinyeperawo ndinoti aiwa ndakatotaura nevanhu vacho. Saka ndichatsvaga wandinoziva inini. Vanokuziva inini mumusha menyu tichataura kuseri. Kuti tipedze kubvisa madoubts. Right? Kuti simba raMwari rioneke. Ehe. It's okay, it's correct, as long as we are now. But if information is very important, put out a banner, I take out to discover the witty, young guy who tweeted, and no, they don't put the same question out of the witty. Usually, Chocolama to Sarek is the Moria Hirara. Sapanetami is so tight that deliverance. It might come among decisions like one is, you know, as a spaceman, I only saw it. The only way now to end this was to eliminate the person involved. So, and the Pandakaitama declaration. The why Mzimayo Abatanga who Adabu people, Abatanga with my visions, I imagine Eruyara and I declared the Runo with the Baku Fio Chichi, but about phone up, then I started to be like Saga Mukoma and Abu Vajninga should have protected Mao. I think issue, you know, you can talk now, what's up behind the second go ahead, then that's fine. There's a lot of sensitive information concerning this issue. But about it, we'll talk about it. Yeah, always remember, my brother, as long as you want to go deeper, we go deeper together. It's your choice. You get choice anyway. Can I choose what I want to present? They'll give you another presenter here. No, I tried to tell you. Then mane vesi ramandi kotera muchiti usaregedze muroya achirarama. I vesi rida kuritsvaga vesi rori Mukoma. Mukakwasa kunipa vesi racho? No, ndati ndira kuti mundipe ndiritsvage ndiriverengo mungandibatsira nevhesi racho ramandipa ramakota. Ehe. Takupedza zvedu Mukoma. Takupedza. Apana chakaenda. Saka ipapo paitika mavisions akawanda saka Mukoma wangu ari kusvika kuti zvino ini ndikapora ndikasvika kumba kusina mai. Zvinozobuda here. Saka takada. Right. Exodus 22 verse 18. Zikadaro muna waMwari. Tongodzvera mweya tadapedza nekudaro handinaro. Renot iro. Thou shalt not suffer a witch to live. Thou shalt not suffer a witch to live. Verse 18. Thou shalt not suffer. Suffer you. The word suffer that was used, they say, don't allow. The other version says, don't allow a witch to live. But of course, there are a lot of things. There's a witch, and then there's the witchcraft. The witch is a practitioner, and then the witchcraft is the system. So the system is carried out. Very important in delivering people that these things are mentioned. As much as a witch can die, it does not necessarily guarantee your permanent deliverance, because we are talking of a spirit here which it deploys an agent which becomes the witch. So when the witch dies, the system, if it is not dealt with from the roots, it will also deploy another agent to carry its assignment, because the assignment is clear. Yes. So when we kill the witch, you also have to deal with the system
which in that particular, in the context of the person that you are helping. Okay. Yes. Powerful, my brother. Look at the time. Let's continue from that verse, my brother. I'm going to also read it. Though I totally disagree with you. My turn was copy and paste. That verse, I remember kudaro Mukoma. Alright. Maita akungobata mashoko kuti muroi. Alright. In a context yayo. Okay? I know that verse. Even Exodus. Right? I used to also get confused with that verse. So remember, next show we're going to go deeper together. It doesn't mean that. Remember, God is love. So iro verse amati verengera kuti musaikedze muri achira. Let's go deeper on our next show. Nekuda kwenguwa. You don't see it that way. If you say it doesn't mean that way, already you are saying what you know is the only thing that is right. No, not what I know, Mukoma. So you might not. What I would do, munhu wamwari, nekuda ngatisakanga nechinja kandi chekutanga, nokuti batsira basa rakanaka panapa, rekubatsira hama yedu, ndechekutanga. Tisaraske munyaya. Then number 2, chanonzvera mweya, cheta Bible study tese panapa tichafundisana zvakawanda. Remember, pashoko raMwari hapadi gava kava. The word of God is straight. Right? It's not what you think, what I think. It is what is the Lord saying. So I hope tichava next shows ekunzvera mweya, tichifambidzana panapa. Muchindifundisawo, tichifundisana. Which is a Bible study. And I see gakawaba, I see debate, I did debate pashoko raMwari. Asi ndangoti verse ramataura Mukoma. Ndabvalari remember, not in dream Sabbath. Remember Sabbath edinotangira panani? Pana Exodus. But remember the same day paya ndokataka vanako. Saka charaba chena, it's a big topic. Ngati step by step. Chekutanga ngati basire Mukomana. Chechipiri kana muri free, I like Bible studies. We do Bible studies. You teach me, I learn, I like to learn. I want to say thank you very much vanhu varume. Ndokubata kuseri. Thank you so much. So in conclusion, chekutanga tawirirana kuti tonofambira medical certificate. Right? Chekutanga. Yes. Number 2, ndichataura naMukoma same. Vachashare neni padunhu ravanobva. I'll get someone because ndiri muzukuru wenyati. Kubva kwana matsika kwese kuya, kwana chiduku kwese kuya, ndokuziya kwese koko. Tochitsvaga ari padhuze nepapapa. Kwana masenda pesa apa. Takuenda kwana mutini imoko. Tipfuura nepamhukuta apa. Pana mututu apa. Pabirida apa. Saka handingashayiwa ndingaziya panharaunda. Nokuti kana dambudziko rakatanga vari vadiki. Handifunge kuti mumusha mukashaya ziya dambudziko rakangonyararwa kusvika muna nemhuri yake. I think we need to go deeper ipapa to demystify, to unpack kuti who is Sam, apa nekupi Sam, dambudziko rake nderei. So we're gonna work together so that pamuchabuditsa mari results enyu Mukoma tichapupura kuti Mwari akanaka, kuti Mwari ndomuda uye hamungadi kuti Mwari ashandiswe panhema, imi hamungadi handingadiwo zvakare. Saka kana Mwari aripo chete Mukoma tinowina chete, tinovakunda. Tinovakunda. Alright, Mukoma. Yes. Mukoma zvakanaka tinobatana kuseri. So vakateerera show ino yaMukoma Sam, tine urombo panga pasina medical certificate. Saka it means urwere hwavo was not medically confirmed nemadhokotera. Right? Number 2, tawirirana kuti akunotsvaga medical certificate kuti dambudziko ravo iri chiremba ariona here, chiremba anoti kudii before tamhanya kunonzvera mweya. Takamhanya kunzvera mweya tichamhanya titi ana chiremba vakazvitadza, asi ana chiremba vachabvunza makamboya muchinditsvaga rini imimi. Saka let's always be careful. Do it not go deep. I'm sorry, it's a bit bitter, it's a bit tough, but kana pana Mwari chete tinopakunda. Ndafara kuti Sam abva aitawo sekuru wangu kwamakoni, musha masekuru wangu makoni ndo nyati sekuru wangu. Saka Sam ndatosvika pamba pake chapo, which is very good. Tinotenda Mwari abva atuma munhu ari muzukuru wacho manyati, ndinonzwa kufara. Right? Then number 2, apostle vari pano chafamba nawo vachange vachibata basa rawo, asi ndabva wati apostle before tamhanya kuti ashanda basa, let's do our homework. Kana pasina medical certificate tiri kutaura dololo. Right? Let's get the facts right. Let's do the right thing. Pana Mwari pala zviri straight. The word of God straight. Apostle, I want to thank you. Mukoma Sam, I want to thank you once again. My name is Mukoma Masimba. Together, let's go deeper. Tinya says Satan. No fear, no favor. Mukoma Sam, thank you very much, Sekuru wangu. Alright, bye-bye.
Okay, Apostle, thank you very much. Numbers in Daisa. Machanya kuna Apostle at the moment and I makazvimirira not Apostle why apana wakazvimirira. Atina kuvatuma asi vashamwari yedu panapa. Vava mudairizi. Tavanhu vakuru ikodzero yako kana uchinge wada kunobatsirwa inonobatsirwa. Kana waine testimony yako, if you want to bring it here, then you have to bring your full testimony here. So that we are kudauta, we are kuchema ndakabirwa. Abaziya kuti next time let's learn to do the right things. I hope Apostle ndokubatsira wenemi zvakarapa. Thank you very much. It's okay, Simba. All right, thank you. Okay, you can always talk to SIS MELLY if you choose otherwise. You can also talk to my diaries. It's people's power here. All right, I'm going to open my phone lines now. Those people who want to talk to me, you can talk to me. Remember, SIS MELLY diaries, topic my owner. Let's stick to the topic. Those who are going to disagree with me, please disagree with me and bring your points. Then we can debate. Then you teach me. I'll just open lines, maybe 3 or 4 calls. Because I was told I have to open lines. 61354 01 272. All right, today good news so far. Tambomira kuzanzikisa testimony yedu. All right, there's my number there. You can call me. +61. That's Mukoma Masimba, my face shop, SIS MELLY. Diaries. Benge people, please behave. SIS MELLY, behave. Comment section, please don't go personal. Let's behave. Azvibvumirwa panapa. Ndozvandataurirwa. Zvekuda kuti jokes tobatana kumbengo. Okay? I'll be there. Thank you. My number is there now. Waiting for your calls. +614354 01272. Yep, my number is there now. Yep, I was told SIS MELLY I have to open calls, so now my calls. Anyone are phone? That's my WhatsApp number. I think you know pin it. Let me check now. Okay, Anzi open my my telephone lines. My numbers now. WhatsApp yangu ndaisa hapa yato already. +61 4354 01 hiyo ndio namba yangu. Okay, thank you very much. Waiting for your calls. Anzina P, if Kuporonga was a person, thank you P. Your opinion, my darling. I want to thank you so much. Here you are free, SIS MELLY, to also say what you want to say. You can also call me and teach me, my sister. Remember, he faced the show. So tell me, where do I need to improve? Can I find a chance? Can I talk to improve? Hey, what Masimba? Always remember, face the show pani, SIS MELLY. Ndakapina namba yangu ilipo. +61 4354 01272. Namba yangu Mukoma Masimba ilipo. Maina ijo wala kuedwa. Please comment section wala kuedwa. Let's try to keep our points short and sharp. Short and sharp. Okay, my first show, how was it? Yo, I'll watch it too. And Masota Mukoma Masimba. Don't say Masota Mukoma Masimba, Sister Kudzi. Itakuti asotwa ndiwe kwete nini. Okay? I'm sorry, I can't be rough. I'm told I have to also. Kala kitu masota usablame nini mwana mai. Asotwa ndani ndiwe wasotwa nei. Maybe that tower was going to which is hard. Manager, I'm trying to aid you, which is very hard. Then I tell us, I've learned something with people. When you tell them what they want to hear, they'll go like Mukoma Masimba for president. The same people come back tomorrow, tell them something else. Mukoma Masimba must form. What have I learned? I only share my honesty truth, which is opinion based. Kuta wonga tell the testimony. Yorwere wabata mafemere munu narufe mabute wabata majoints munu muna akutazaka akomana personal medical certificate azviite to me and to also few people. That's not a testimony. Muna asikufema ari kurumwa nenhunzi ane mamarks ekurumwa nenhunzi dhokota ati kudii. To me at the moment ngatibomire yekumhanya. Thank you very much. I got calls coming in. Hello, welcome to Mukoma Masimba by Face Shop SIS MELLY.
Good, thanks. How are you, caller? Go ahead. Mukoma Masimba, mune ukama ere na Mukoma Sem. That's the first question. Kana uti rada mune ukama ere na mai YaSam. Andina ukama nai asimataura ita nzvimbo yaari kuti anobva. Ndo kwandina ukama nako munharaunda yachemo mumakoni. Andandati ndivunze because mukuita munge matunga nenhunzi. Okay, no, andina ukama nawo saka hapana nhunzi yandituma. I think your question is iri kuzviansa yega. Andina ukama naye asi ati anobva kwamakoni. Ndiri muzukuru wamakoni nini. Saka ndo mumusha mamai vangu. Saka ndinomuziva. Saka ndokona kutosvika pamba pawo pacho. Tichataura kuseri topasvika pamba pacho. Tonzwa vavakidzani vachati kudii neurwere hwaSem uyu. Kana asingadi kutibvunza nevari padhuze, hatingashaya ari padhuze kana kuchikoro akabva akaona dambudziko rake. Before tamhanya kuti Mwari makanaka. Okay, sorry, caller nikadona. Hello? Hello, callers? Hello, Mukoma Masimba. Hello, how are you, caller? Chirinani. Kama asainwa na SIS MELLY asainwa kuti muzoita go deeper here kana kuti muzotipa update ye what's going on na IK na Mukoma Sem. What were you assigned to do, honestly? I was assigned to host a show. When I'm hosting, it's my show now. I just YaMelly. Inenge ya yangu. Right? I just YaMelly. I just YaMelly. Inenge ya show ya Mukoma Masimba. Pass SIS MELLY. Pass SIS MELLY. And you kept on insisting, wanting to know. Mukoma Masimba, I think you better stick to God deeper. And I'm assuring you, Kuti, this is the first and the last time I bet that you will ever present kwa SIS MELLY. You are not a presenter at all, you are a poronga. If there is any word that is called poronga, muri poronga. Kana muna achite very sensitive. Try not to continuously ask something that has been said. Very sensitive. You need to sensitize the zvinhu. History yavo yamurikubvunza yese iyo. Wow. Nasi matiboa, man. Kola. Matiboa. In fact, not kuti matiboa. Kola. Nasi you were a disaster. A disaster. Never will we want to see you SIS MELLY again. Kola. Never. Kola, number one. Is that being a presenter? Is that what you call presenting? And yet you had invited him and you are hosting, and you ended up wanting to tell him, as a presenter, why didn't you just agree with him and go along? Those are go deeper, not SIS MELLY. Kola. Don't dispute with what a presenter. Kola. I'm so angry with you. Kola, what about... I'm not driving my truck. Kola, thank you very much. Angry. So you don't want to talk to me? Samangwa was a statement. Thank you very much for your statement. That was a statement from a caller. A statement simply means I don't go tower or I go tower. I ask you to engage with me. If you want to engage with me, I'll engage with you too. If you want to make a statement, I'll say go ahead. I do go deeper. I go deeper. Hello? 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 Okay. Thank you very much. It's a new show. Yahweh SIS MELLY Diaries. Hello. Hello, how are you, caller? Masimba. Yes, how are you, caller? Masimba, Nasi, you are a bloody train wreck. I've never seen such insensitivity in my life. Why madaro caller? If you wanted to know more about that Mukoma, anema video ariko interview by YouTube, my video ariko akudara. Skin yake itarizwa, everything is there. And it saka mamdo kufunza zvino pachikirira zvese zvishoot what is really sensitive zvite kutaura even Bible chero base rashina nototaura Masimba. If you don't know your Bible musatudze name kana uchinterview vanhu ziya Bible rako before you even start questioning munhu wamwari ndatonyara. And it was so cringing, you know, the whole interview, everything. I don't know why SIS MELLY
let you go on that platform. Garai kumvenge mvenge. Uite zvaunota kumvenge mvenge. Usiyana neizvi. It's very sensitive and the way you're going on about it ka. I'm sweating right now. Nakanichi driver all the way from work. Shona rima. Nkadema muri padhuze kuma Masimba nkadeta to kunga zvibhakira tarovana. That was very insensitive what you did. Kola, do you want me to answer you? Or you want to make a statement? Thank you for your statement. Those are all statements coming. A statement simply means Arakutaura Ari Ega without engaging me. And I can allow you to do that. I can definitely allow you to do that. Okay, Pane, some callers coming. Those who want to engage with me, engage with me. Those who want to make statements, you can come and make a statement. It's freedom of expression. When you say I made you angry, ask yourself, why are you angry? Hello, caller? Hello? Hello, Maya Disenyo. Ndiripo makadivanzvanzi. Muda kupa statement ye first show yangu ere kana muda kutaura neni? Ini nangu ndini umwe ari ku doubting Thomas side. Okay. Ndakaona kunge chinhu ichi chiri staged. Go ahead. Sekuti apostle kubva vangomhanya zvavo, kubva vangonotora munhu nezvinovotaura kuti vovanda kuenda kuguruwoyo. Iye munhu wenhunzi achiripo asati arapwa pangori nemadhesi mashoma. Ko ivo vozodzokera vakudzokera ivo vakumboenda kubulawayo. So this thing in I feel like it was staged kuti wo apostle vaite mbiri. Saka zvamaita izvi aiwa bozve kuti. But I think so far apostle tukuirana we need to get our facts. And kwa dokota totsaka kwakakorera mukomana right totangire papa. That becomes a testimony to me. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Kola, it's not tender. Thank you. Okay, bye. Okay, thank you. One arguira neni. The previous two callers made my statements. They did not engage me. Please don't do video calls, guys. Just make normal calls. Andingadi kuona na nemi muri mudzimba dzenyu asina kunaka. Hello? Hello? Yes. Quiet caller. Statement or you want to talk to me? Okay. Panapa ndakakumbira ndani ngwa ndikumbira. Chikunza one day. Saka nasi na banako torombora kanaka. Sisi mele ngwa busy. Wakati Mukoma Masimba if you are free. Tine show yatina inata ndungana kupinda. Sana yanda banako kwana wa nasi wo. First show yangu nasi. Aiwa ini hangu ndaita kuti apakapa. Ani manzwa ava apostle vari kutaura kuti munhu yatoita ma-issues kumushow. Okay. Ini ndakatadza kufona musi watakatanga kutaura naMukoma Masimba kuti kana tichizoita basa rekuti tinoda kutumira vanhu mari toti okay shiri kuda zita rako rese. Tichapedzisira takuita more harm than good panapa nezvatakuita because zvino munofunga kuti kumusha uko nezvese zvakataura izvo zvinozosiya peace here kumusha uko kuti ndo zvakaitika anyway. Saka imimi yenyu yamauya nayo apa yamapresenta nhasi makanodzingirira sekurubhanda kwatilda kustar FM handiti ndizvozvo nhasi mauya pano muchipresenta yekuti ava ngavatipe testimony nemunhu wavarapa tione testimonies masiyanei nezvapupu zvekwazi sekurubhanda. Ndasiyana pakuti ndavapa homework yekuti ini nawo takunotsvaga medical certificate. Kwasekurubhanda kwakusina medical certificate. That's number 1. Number 2, mukomana une dambudziko uri kuchema. Right? Umbora ani wabva kupi wewe? Tida kusvika pachipapa ndichapasvika inini kuzimumusha mangu. Right? Tobvunza vavakidzani mukomana uyu zvari kutaura munozviziva here izvi? Pane zvachanditaurira inini tiya ndichikupai answer yacho. Right? Tawirirana ipapo. Imi munofunga kuti zvekuroiwa izvi zvine medical certificate inobudiswa kana munhu aroiwa? Wonku anotanga enda kwachiremba. Chiremba utaenda panext stage. Uenda panext stage wozobvawo wega vachiti zvaramba. Right? Takuenda manje kuchipostori kana kuchin'anga. Tikada kujamba stage yekutanga health inova the law kuti munhu wese ngave neaccess kunana chiremba. Takadaro ipapo takutadza kuwira takawanda. Saka ndati ndini aiwa kavarume kana muchita show neni
I want us to have a medical certificate, and we're gonna do that. Okay. Then number 2, I want to know same wakabva kupi wewe, right? Because same the way and answer. Example, mwana wako grade 7A, they were 2005. And oh, that has to make a sense kwandiri. That kuda ipain muna kuwanziwa or ari kuvheringedzwa zvina basa. Asi tina kusvika futi pamwana pacho. Chakumira mabirth acho kuseri chamakumira mabirth acho. Ndakuona vana vacho vatatu vasem. Right? Kuseri. Then I'll come and tell you here. Inyaya testimony kurwere wa same kuti who is same. So I'll be presenting now that same ndakumuziva inini. Same uyu anobva pakati. Anchataura nezita racho. Right? Same uyu ndataura nevanhu vanomuziva pakati. Vandinoziva onini. Kuva a true testimony. Imi nasi makuziva kumusha kwamai venyu. Hamusi kutamba nezeri. Makati imi muri nherera makakurira mukati handitombozivi kuti ndakabva kupi. Mai vangu handivazivi, baba vangu handivazivi. Ndakarerwa some family wo makuzoziva kumusha kwamba mai venyu nasi. Thank you very much for asking. It shows mnondi follow up akanyanya. Mukoma Masimba wanete nonzi izalo. Ne go deeper. This is a go deeper. Saka hatikudi pano because imimika muri nonsense. Ndekuti iye zvinoka sisimeli vachashatisa down weekini yawe. Because imimi a joke everywhere. Tiri serious panapa. Saka muchiya maizalo yenyu nema go deeper nasi maku diaries muri mvenge ahani ameno. Aiwa garai kwenyu koko kuma jokes uko Mukoma Masimba hatikudi pana. Tinokutenda ikola. Tinokutenda ikodzero dzenyu. Sisimeli vakati havasi kuzopa nhamba dzevaprofita pana namba pana. Vanhu takaprotesta kuti we are exposing vanhu kumafakers nemaconmen. Imi mapa nhamba pano nhasi. Okay. Takati tinhamba dzipublishwe pano ngavapana nekuseruko. All right. Kola namba zvakanzi namba idzi munoenda at your own risk. Endai mega. No, sisimeli vakati handipi nhamba. Munopiwa nemapostora kuseruko munopanana mega. All right. Inini I'm told kana namba dzemunhu postora vauya pano varida kubatsira asi namba idzi hazina kubva kuna Melly. Postora ari kuyakazvimirira ega namba dzake idzi. Waenda wega enda wega ikoko. Oh, saka hamusi kuda nhamba asi muda zita chete. Kola. All right, Kola, I hear you, but all I know, which is a fact, right? Sisimele vakati iwa namba idzi handi kuti zabva kuna diaries, zabva kuna iye apostle wacho ari pano uyu akazvimirira ega. Ndini ndiri kuhosta show now. You know the responsibility ndiri kuhosta. No, don't do that. Kola, I don't do what you want, Kola. I do what I can do on my show. You have to do, you will do what we want. Because Kola, iwewe Kola, I was kuda number. Umar kuda number. What am I gonna do? Manji inini Kola ndo pastor rake. Nda pastor rake nati uyu namba dzake dziri apa. Ndo zvandinoita inini Mukoma Masimba. Waende koko. For now, kada kumira show yangu ipere. You are mixing up. Sisi Melly van host my shows. I host Go Deeper. This was a Go Deeper show. This is not Melly show. This was a Go Deeper. So don't mix up. This is just a platform. Thank you, Kola. Thank you, Kola. Thank you, Kola. Pana achafona chiti pana abva kufona chiti Masimba tokuda chaizvo. Ndoita sei?